Makadiva gari vemuchikanga 23 August washika kuti tinovhotera vatungamiri veCCC vachamirira chikanga chemunhu wese neZimbabwe yemunhu wese. Nhasi taona zvakanaka kupinda mudzimba. Tinoziva vana sekuru nana gogo mapengineers vane zvinyunyuto nezvavari kutarisira muZimbabwe itsva. Regai tinzwi zvavari kuda muZimbabwe nemunhu wese. Isikadzive mari dzedu dzimwe dzakarowa vakambotitaurira kuti vanhu vane mari dzavo dzakarowa tinodzitsvaga zvese zvotiudzira mari dzatiri kupiwa dzemabhondi hadzitengi tida kuisa emukumano yatatoisa hatiakona tichikuisa yatatoisa emukumano iimprove masystems ibvise masystemu evanhu ava ari corrupt tiwane mari dzinokwanisa kuti tigone kurarama mapenjeni anorespektwa sema citizens kana kuti maelders emunyika mari yatakakontributa izvipindira nemari yatakakontributapamwe pacho nosekwanza hatina pamwe kazhinji kacho ndizvazandirikutaura saka tiuda kuti hurumende iri kuuya igadzire izvozvo izvotiri kuchemeza imimi itai kuti muratidze muri kuti muri mwana wechidiki muimprove upenyu hwedu isu nevana vegeneration yekutevera. Tanzwa zvido zvaana gogo naana sekuru mapengineers izvo zvamuri kuona zviri pascreeni izvo kuti zvizadziswe ngatisimukei neuwandu tinovhota kuvhotera CCC so that we win big for everyone. Mazvita.